Ngatigarimasu. Ngatigarimasu. Akazimkururu nunchisa maoko. Ngatumbirei. Akadyisa Munda. Murume wandinaye anonzi Robert Chikuya. Murume anonzi Robert Chikuya akandityisira munda mangu kubva chibage chichangobuda kusvika nhasi chaoma chiringodyiwa. Saka pamwe pese vadzaidya mombe taingotaurirana achikuti sori tichinzwisisana kusvika pandikazotanga kuda kusimudza nyaya yangu chibage changa chavhurura. Ndaona kuti chibage yangu apa ndachandichakohwa apo sezvo ndakarima nekomanda ndobva ndazivisa sabu tikati mombe dzandiparadzira munda ndoitawo sei. Sabu ndobva vatuma mupurisa wavo akaya kunoona kumunda akaona kuti shuwa munda wakadyiwa. Ndobva azivisa sabu kwakati ndiwemuridzi wemunda saka wanga ufunge. Ndikati nini ndoda kubhadhara chibage changu kuti nguva yareba tichingoregererana. Vakati kana wada kubhadhara zvakuda mudhumeni anouya kuno asesa ndiye anoziva kuti pauda kubhadhara zvakadii. Ndokubva ndabata mudhumeni akauya akaasesa vakaverenga maplans akaona 1191 yakadistroy nemombe akati pauda 7 bags nehafu. Ndobva ndazivisa sabu ndozvakuda. Sabu vakati kuna mangwana tine musangano pavillage komiti yangu yose inenge iripo munyorerana pasi sangano yangu unozoitwa. Vakazoita mazuva maviri pamberi ndobva ndabuda. Ndakazofonera zvakare ndabuda kudaro mombe dzaparadza futi munda. Akafonera futi mupurisa ndonoona kumunda ina handipo. Akaenda kubva asvika vachikuya vacho asipo. Mudzimai vacho vati handikwanise kuenda kumunda vadzokera. Bangozivisa sabu ndozvaitika. Pandakazodzoka ndida nditange futi kufambira nyaya dzakazopinda futi sabu kwakati nyaya yacho handichaigona. Akambonzwisisa kubva patapirana ndisati kutanga chitora tsamba yoenda kwamama ndokuya wandakaita kuno tsamba ndaipa mandazi. Kadzikapinda padzakapinda kuchitua apa hangadisipo kadzikatidzwa kuenda kupinda indisipo ngaisa kuti kufonerwa dzimwe apana hatikwanisi kupadhisinoenda kumira yamdhumeni yekwamdhumeni angati akatikatanga kugadzira sapo andichida kuti mudhumeni akakumba vanumawatire adinoda kudhumira kudhirese kuti padyiwa tionesane padzimumuka nakuremuambo akabva kura bhaika akadzira kumatseka anadzira kumatsika zviziva kuti assessment yataurwa nayo kuti mudhumeni akaasisa pakati panofanira kuda 7.5 bags ndizvo pakasemudhumeni anga misipo kuti akauya naye seke tokuti munoziva mudhumeni kana auya usida kuramba zvinhu zvakanyorwa
ini sikuramba dari bukan kurang but pakau ya pakau from menginangan isi Sama. Kan bisa waktu zaka kinda mwe. Hiyo sio. Saula sisi ndio kana sisi ndio pinda au ndio tunasema isebe. Azoja tuzo zibuza kuja kutauti tawe ndio. Kana masaka ali 7 nakatawa na mtume ndizo. Ani unaona ngoja ina siku kama. Kwa kadarini utara nini? Sope. Kwa ndiana ndi mkomo wangu. mkomo. Wewe unazonyana. Unokumaile kubaza 7 bags hapo. Anda kukulo Sapia kwa pia mtao. kukulo makan bistro yang kasuai sana mundo sa Unobizwa nani ndio kwa mbili. ada ina kutora ni ina kutora ni Uza nemu hapo. Saka mwe kana kutora na ku. Eka kakumbira kama mungu. Dari no tupi. Taurisa. Vamos bater quando chegar perto. E aí nós imediatamente mulher como vem Musoro chakavira. Panyaya yarutaura yekudzikisirwa handisi tombokwanisa pada kutowedzera nekuti assessment yakaitwa sakazotika katatu pamusoro peassessment ndoti pamusoro pe7 pada kutowedzerwa mano saka kana vakuchema kuti bvise anoti vada kunditese tobhasana neiko manje acho handinobvisa 1 village imwe chete ini pari zvinangu handina mombe asi tinozvinzwisisa sure ndosaka Hauna moto. nomuka ndina Unomkari. ongu ndinayo Umewana. Sisi nataura wachini. Wasibata. ongu ndachibata Mwana wako akachitushira sisi mwana wa ananga chikora chibata munda mwawo zvese zvamutaura ndikuchibata uzibata imbiro uri mumbonzo wokutaura kwangu taura pamudarika tiri kubva chibage chidyaro chichangobuda kusvika pazuva randikazotanga kuti ndavaenda kwasabu ndimbobvunzai murume kuti ndakaregerera kangani dzichidya mombe dzichingoti mugarisana kuti nyaya izvozviva kuya kunwa kwamama kunetsa kaita munhu haisi nyore kuti nyaya inongoya kunwa anozida masaga angu 7 haakwana nokuti nakuregerera zvakawanda masaga ngwada sarina nguva ino ndikaomesera kuti ngagona chiwana asi kana vatokohwa chiri munda yauri target yako asi zviri kumunda ndikuchida chakungovewa 7 mabhegi endai mosaina nyiko moma 7 pari pana secretary pa 7 mabhegi mukohwa rini munoshumisa rini rini ivo mukuru munyika ikunosataamashwa kwenyu chete apei 2 months pamusoro ichanga pamwe pandoda kuti mubatsire murume pakuchengeta mombe ipapo nokuti vanogona kunosaina zvavo kuti izve zvitaura kuno mombe dzitori mumunda mombe hadzichengetwa mombe 14 mombe hadzichengetwa tinonga kuti 7 bags dziri kubhadhara ndizvo zvikangopisa chibage mumunda pamwe maridyika kana 2 tons dzikapana kana ndichienda nyaya yekuchengetesa mombe ndo yakanyanya kukosha angara murume pakisa
Mukaro village. Sungure mara here munhu. Sorry? Zabo. Saka maseve mabig kubhadhara mudeko. Baba, dai ndingarapirwa asi maingopinda zvenyukomhanya musikupuwa chigaro chakanaka. Mukuchatirwa nenyaya idzi. Isiyei. Mudangamei. Sampudzi ndiani? Zvina kuchatirwa ndiani? Ende munodza mai yavo. Ende munodza sabhuku wenyu. Shamari dzinoona sabhuku. Hata kuti amai vavo vachingidza chipfuyo. Wakadaro tinozoga vhito rapo bvatuza mudanga rofuma mudanga. Kadza danga. Pane nhamba inodiwa mudanga kana. Maringe nenzvimbo yavanongochigara. Chijera kuti hatiri kuchisvike ikoko. Ende muchingidza chipfuyo zvakanaka. Handiti mukadzoka mudare nenyaya yekudyisa putika. Tienda kutodzera mombeyo. Toenda kutora mombe. Kuti kadaro mungaite vanhu kwavo kuchengeta chipfuyo. Tienda ini vana vomunhu. Tamba 2 months.